Nephew Mutsvangwa, son of the top ZANU-PF big wings, Monica and Christopher, who spent the weekend behind bars after his bail hearing was pushed to next week. Aiwa muri Zimbabwe vanhu vakamuona mavidhio muzara nezuro. Aiwa nephew aiwa achipinzwa muzigumba rere kuchikurubhe. Aiwa tichiona vana Monica Mutsvangwa vachichema chiti aiwa munomusirei zvinenge zvava zvepolitics zvamakuita izvi. Sana pinda mashoko buda muzara nhasi pokava kuti vo subscribe vo like tina on the bell icon. Romonikwa Muchinzi, Mutsvangwa is jointly charged with Alice Machachani and Simbarashe Tichingana on charges of money laundering and dealing in foreign currency. Mutsvangwa is again accused of breaching the Telecommunication Act. The trio appeared before Harare Magistrate Dennis Mangosi, who remanded them in custody, awaiting finalization of their bail hearing next week. Appearing for the state, Thomas Chanakira opposed bail, submitting that the suspects were facing very serious offenses. Chanakira said the offense, especially money laundering, is very serious, as the law provides that if convicted and accused will be supposed to pay a fine exceeding 500,000 zig or an amount equivalent to the property involved and imprisonment of 25 years or both a fine and imprisonment. Satukona kuti pana pakatomushatira kuti mukomana uyu ari kunzi afanira kubhadhira 500,000 zig kana kunzi anopinda musungwa kwe 25 years. Saka chimbopa funga imimi kuti mwana wa Christopher na pamwe na Monica Mutsvangwa akanzi 25 years. Aiwa vaviri ava vanyasukona kuti pavashatira chimbofunga ari mwana wako. Aiwa muri Zimbabwe chibodudze mafungiro enyu uchiona mwana wenyu chaiye achisungwa nevamwe vamunoshanda navo vamuasociata navo kana mamaimboita zvamaiita navo. Pine mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Amusangana subscribe, like, turn on the bell icon.